Takazondisumudza kuti tizoomangara kuno inyaya yekuti baba mubedroom pavasina vachinditanzini ndo vasadza chirwere kubva pandakarwara ndaona potomumba ndobva ndaenda kumusha ndikaita gore sinchirwara. Saka ndadzoka ndaraiti vakanditi usabate hembe dzangu usabate magumbezi angu nekuti zvamama enda kunoita kumusha kwenyu handizvizivi. Ndobva ndabvunza kuti ndakanoita zvei ndakaenda ndichirwara zvikanzi ndozvandataura musabate zvinhu zvangu munosadza chirwere. Baba muzvinzwa zvitaura namai. Ndikuzvinzwa mama. Ikurai. Madzimai vangu vakatanga kubuda mubedroom. Gore rapera muna Machi vakurara mudzanini. Shure kwokunge vadaro ndakazoona vabvisa maketeni mubedroom. Vakabvisa nhumbi dzavo dzese vakarongedza. Varongedza nhumbi dzavo dzimwe vakaenda nadzo maketeni vakaenda nawo. Ndikazosara ndikaisa mamwe maketeni mubedroom. Vanga vaenda kuchikute kumakorokoza kwavainonoita zvemakantini. Kuchikute ndokwanga vaenda. Manga iri mid-March. Vakazodzoka 13 January. 13 January uyo vasvika. Ivo semudzimai anga asiko kwenguva refu. Ndakati handeitondotestiwa. Vakauya futi vachitorwara. Ndikati handeitondotestiwa. Zvikanzi nomuna matangu e3 months. Ndakamira 3 months zikadarika. Ndikavati handeitondotestiwa. Vakati imwe pamukamborwara muri kugwere ndakamboti handeitondotestiwa here. Saka zvadaro iri Roma ndakazonzwa ndimhangarira kwamambo. Saka nokupanika ndakazovaka imba navo. Vakazongochira ndikuti zvako vasina kunotestiwa kuya. Ndakakutya hangu. Ini ndakangoudza kuti munamato kwangu zvekuti ndikwanise kuenda kuchipatara ndiri free kusununguka kuenda kupi kunotestwa nhambwarambiri. Munamato wokuti munotestiwa. Nekuti ndakanzi imbomirai kuenda kuchipatara. Sinzi muchirwara nedambudziko ramunabata pavakwa munamato pamba penyu pane zvinokonzeresa kuti murware. Kutorwa ropa amai. Kutorwa ropa hatisi kumanikidza. Ati muri kuona here kuti idambudziko rumba benyu. Handiti mapawa. Zvafanana nemunhu ukanzi mwana dzowako wonzienda kuDNA test woti aiwa ndofanira kutanga ndanodai. Pachidiwa nyaya yeDNA test. DNA test ropa chete rinongotorwa pamunhu. Ndozvakangofanana nezvimwe zvese. Kana makasununguka tisingakumanikidzei. Handiti? Itai zvekuti muvake imba yenyu nababa. Kana muchiri kuda zvemba yenyu nababa. Kuti muve vanhu vasingazofamba kuchinyadzisa nyika sezvizvi. Handiti mapawa. Tsvagai dando rekuti kana mukataurirana chinhu baba namai ava vatoriwo neshaji sababa kuti mukadzi wangu akanopedza 12 months asipo pamba ozongouya tonzi ngatidikiri. Dai makanga muri kurwere kumba kwavaiuya ndopandirambira kaini kuti right munhu anorwara 12 months ari kumusha kwake. Ini ndakangogara chete kumba ndichiti mukadzi ari kurwara ari kumusha kwake. Ko ari kurapiswa nani? Ini ndauya kuzomangara ndetichikwamba nenyaya yemagariro atinoita mumba. Tichiuya kuzogara kumuchibhuku vakataura nemunin'ina wangu. Vataura nemunin'ina wangu ndobva atitwe tizogara kuno. Saka tari kuzogara kuno naiti ndikataurawo kuna baba kuti ndokungirawo mari kuti tikwanise kutengawo mbatya dzangu kana kuti midziyo yangu wose munhukadzi. Vaiti mari haikwana. Ndobva vazotorwa nemunin'ina wangu vaenda kuGweru. Vaenda kuGweru vakanoshanda. Unga vatofusikidza makore akatoti vachishanda ikoko. Andingasenderawo randakaona. Mari yavo yekabati. Saka pavakazouya igore rakapera. Vachiuya kuti vazoona kuti vana kuenda sei kuchikoro vana kwakudzidza zvikoro. Indandaenda kunotora mwana kuHarare. Ndobva ndawana vasvika. Ndichisvika mumba ndakabvunza vana vakati baba vauya ndikati varipi zvikanzi vakarara. Ndobva ndapinda mumba. Ndobva ndavamutsa kuti ndimhorisanewo navo nditaure navo. Havana kutidaira. Ndobva ndavamutsa zvakare vakaramba kutidaira. Ndobva ndarara. Ndarara makusenda ramukagadzira mwana wechikoro. Ndobva ndaenda naye kuchikoro. Tidzoka kuchikoro.
Taikuudzira kuti zvese zvinenge vaitirana muri kumba, handiti ndo zvinozoita kuti muuye kuno kuzomangara, handiti munozomangara manje matsamuswa nezvine zvaitika kumba, handiti pavanenge voamba ndopamunokumbira kudaro kuti pakati mambo vakadai bati iye zvino mamboudza dai pakava ndavaudza pano nenyaya yakati, handiti munhu anenge ane mhosva dzakapara kumba, handiti imi moti moona kuti izvanyanyazvi munhu asinoendesa vana kuchikoro, munhu asikuchengeta vana pamba, mouya pano moti ndauya bakava ndizovavhangarira nenyaya yekusadai nekusadai, handiti masoro saka chakazondisimudza kuti tizomangara kunoku inyaya yekuti baba mubedroom pavasina vachinditanzirire vasadza chirwere kubva pandakarwara ndaona potomukumba ndobva ndaenda kumusha ndikaita gore sinchirwara. Saka ndadzoka ndaright vakanditi usabate hembe dzangu, usabate magumbezi angu nekuti zvamama enda kunoita kumusha kwenyu handizvizivi. Ndobva ndabvunza kuti ndakanoita zvei ndakaenda ndichirwara zvikanzi ndozvandataura musabate zvinhu zvangu munosadza chirwere. Baba muzvibwa zvitaura namai. Ndikuzvinzwa mama. Ikurai. Madzimai vangu vakatanga kubuda mubedroom. Gore rapera muna Machi vakurara mudzanini. Shure kwokunge vadaro ndakazoona vabvisa maketeni mubedroom. Vakabvisa nhumbi dzavo dzese vakarongedza. Varongedza nhumbi dzavo dzimwe vakaenda nadzo, maketeni vakaenda nawo. Ndikazosara ndikaisa mamwe maketeni mubedroom. Vanga vaenda kuchikute kumakorokoza kwavainonoita zvemakantini. Chikute ndokwanga vaenda. Manga iri mid-March. Vakazodzoka 13 January. 13 January uyo vasvika. Ivo semudzimai anga asiko kwenguva refu. Ndakati handeitondotestiwo. Vakauya futi vachitorwara. Ndikati handeitondotestiwo. Zvikanzi nemunamati yangu ye3 months. Ndakamira 3 months dzikadarika. Ndikavati handeitondotestiwo. Vakati ime pamukamborwara muri kugwere ndakamboti handeitondotestiwa here. Saka zvadaro iri noma ndakazoonzwa ndimhangarira kwamambo. Saka nokupanika ndakazovaka imba navo. Makazongochirega ndizvo zvako vasina kunotestiwa kuya. Ndakakutya hangu. Mutimwa kudaro vakanga vagara kwenguva yakareba zvakadii vari kuri kumakorokosa kwachoko 10 months vasipo. Ambuya makaita 10 months usiku. Pamusoro Ndati makaita 10 months. Ndakachagore ndisipo ndichirwara, ndakatobva ndichirwara. Kubvira next door chaivo chavanotozviziva ndaitochengetwa panext door vasingatenge chikafu. Ndikatovaudza kuti madzibaba inini honai ndikuramba kudya ndichidya dhaka. Imimi ndikuti ndikatsvagirawo chikafu chekuti ndokwanisa kudya vairamba vachiti handina mari. Munin'ina wavo akatofona achiti ndatumira mari yekuti murapise maiguru muchitenga chikafu chekuti vabatsirika nsinzi vachirwara vasingakwanisi kudya. Ndobva varamba kutenga chikafu. Ndobva ndataura, ndakatotaura vanhu varipo ndikati ini ndakuenda kumusha ndinobatsirwa nama dzangu dzikwanise kundirapisa nekuti handina munhu akundirapisa. Ava ndakaenda kufona kana kuteera kumakorokoza kwacho kwavari kumakorokoza kuchikuti kunogara hanzvadzi dzangu. Ini ndandimokome hanzvadzi dzangu ndakaenda nemwana wavo mukomana 1. Ndizvo Mambo ndinovabvunzawo pamberi pedare. Pavana vangu pane akafa nenzara here kuti handisi kutenga chikafu. Ini ndozati chikafu ndaitenga. Kana mukatarira vana vangu vane utano hwakanaka. Hazviratidzi kuti ndaisatenga chikafu. Chikafu ndaitenga. Ndoti vandipindurawo ipapo kuti pane mwana akafa nenzara here kunzi afa nenzara mumba. Ndikubvunza ivo. Inini chikafu chavaitenga ndakanga singakwanisi kuchidya. Vaitenga machunks, vaitenga mavheji. Ndotaura kuti ini handisokwanisa kudya muri wamuri kutenga. Vaitaura kuti handina mari. Saka ndorarama here ndichidya dhaka kusvika kupi mari munayo muchiti hamuna mari. Pamba pane maloja 4 vaitaura kuti havana mari. koidini maloja 4 pamba pedwa handi pamba pedwa hapasi pedu ndepomunenyewe. mari yachona yaendepi? Mari imwe taishandisa imwe tichibhadhara imba. Saka ndiri kuti inini nhasi ambuya zvese zvatiri kutarisa apa zvakaitika 10 months usiku 12 months mutotera avatoenda pasi mutoenda pamusoro kuti gore rese usiku
ende vari kutaura nekwamakanga muri kuti makanga muri kumakorokozwa hakusi kumakorokoza kumavileji ari kudhuze nekumakremu kuvillage 6 kufinland ona kumpuma no village 6 kuti kufinland kwete ku6 yekukasimuni kuno kufinland kuno right baba mukadzabva pama achirwara makambotevera kuti munoona kuti mukadzi ari kurwara achiita sei mwambo ndinotaura chokwadi pamberi paMwari vakabva vatosimba vasingarwari pavakaenda vachirwara pakutanga panyaya yebhodhoro rainzi rakawanikwa mubedroom ndikaida kuteera ikoko vakati achiregera kuteera hana tsanodo vakati musateere ava vanga vamwe ndokuti vanga vaita zviri nani kuti vauye kumba uru rumwe rwendo ravakabva vabvisa makete nembo varongedza mumabhegi vakuenda kubasa uko masipaisi vaitomboya vachitenga muno muchefu kuno zvatinoziva vachiita zvokubika ikoko vachitombokwana nhingiriki goridhe vaitaura vega vaitomboita zvegoridhe hamene kunhingirika kwavaita vari kumakorokozo ndikuzvinzwa pamusoro ini ndikupana goridhe ndaipana goridhe raikweshwa raigeswa nehanza dzangu pamba vaenda kunoshanda wati sisuka mari imwani zvokubatsika nevana vangu vasingatunirana vana painge mune vana vapi ndakandine vana 3 wangu wegrade 1 nemaECD ndakatovaigirwa chinzi vana vari kusara navo vana vanoshinda chikoro ini tichitorwara mai vakatombofona hanza dzangu ikatofona kwavari ikati nhaitsanga kana mimi muchiti sisi vari kurwara ivo vari kuno imi mamuuya mufoni makaita sei vakataura kuti handina mari iko kurwara kwava kuti hanzi ndakaenda ndisingarwari mawitness aripo panext door maive panext door kana maloja avo anozviziva ndakaenda ndichitorwara ndikasvika ndikatonorwara serious kana kufona kana kutevera vana chitiudzai kuti nhasi mati ndakuenda kwamavo nenyaya ipi panyaya yatinayo inini chandakauira kwamambo ndechekuti handina marambiro andingakwanisa kuita because inini pandakauya ndikavaudza kuti madzibaba kwanzi panipimba paitwe munamato kuti ndikwanise kuenda kuchipatara kana kunoshandisa mapiritsi ndaereswa minamato yangu 3 months yapera havana kuda kuita seizvozvo inini ndairwara ndaikwenya chemungatasa miri wangu ndikavhurira sekutara vanoona zvawakaita asi vakanga vasina kana chishunga kuti ndikadza ndivarapise kana kuita sedadzoka ndati iye zvino inyaya yekuti vari kuramba here vakazotanga kutipa dziti kunzwa chando ndauya kuno kwamamboda manhara ndikunzwa chando saka ndakupinda magumbezi ndikati munongopinda sei magumbezi makati ini ndokuzadzai chirwere munongopinda sei magumbezi zvikanzi ndinenge ndichatobata mukadzi ndikarepa ndikavharirwa 10 years njere ndikati hazvikwanisiki nechikozi kuti ini ndaitese ndamangana kwamambo ndopakapinda magumbezi zvenharo nditi ini handikwanisi kuti ndinorepa ndochita kuvharirwa 10 years njere kana vaita zvinhu havo vakadya ukatidhoba ini kuti iye zvino nyaya chichemo chenyu chamuda kuti tikubudisei muno navo kana vanga vachiramba mobuda muno muchiziva kuti ndakaenda kwamambo ndokwandakazobatsirika inyaya yei yamuri kubuda kwavanhu ava kuti baba chakati isitotaura navo tokubatsirai modzokera kumba imba yenyu ichiripo here sababa namai totobvunza kwavari ini toda munhu auya zomangara kuti anotiudza imba iri kana imba iripo ndozvatuti imimi iye zvinodazvoseke ndakavati ngatidai zvikadii chichemo chenyu kudare ndechekuti chii inini chichemo changu ndechekuti tichigara pamba patiri kugara ini ndakanzi avatenge midziyo yembe kuti ndipfeke nditengerwa nehama dzangu kuti ndisiti ndapfeka pushira ndakapfeka ihama dzangu havana chavanoita pandiri ndinokwaniramba semunhu asina murume mari yake marendi ndoangebata havandipinga kadhora chero vandituma tendatenga chikafu mumba 50 cents chendi cheche 50 cents vana vachitoita kuiona watati mari ndindoirongera ndikuti mari haikwana handina kana chandinato kana magumbezi angu epfuga handina
ndakatenga zvinhu zvangu ndichishanda maricho. Vakaudza vana kuti vari kunofukidza imba dzavo. Magumbezi angu vana vakazofuna chiti mama magumbezi enyu kuti hakusisina. Ende hakusisina. Kupiko. Iko kumba ikoku. Imenge muri kupi. Kuzetemu. Vaiva kumusha. Ini ndave kumusha ndichirwara kumusha. Mukubva pamwepo vari kuramba vakasipirwa. Ndepekuti munotombobuda kuti zvipanguva yekuti ngedzai kumbonodai. Ini ndandida kwandakabuda kunze kwekurwara kwandakaita. Kurwara kwandakaita ndiko kwandibudisa mumba chero mukabvunza manext door akaona ndichirwara. Kana maloja chacho akaigara nawo akaona ndichirwara. Hana kumwe kwandakambobuda kana ndikaenda. Alright. Iya yakanaka. Ngatiendei pekuti iye zvino ndikati ndiudzei dambudziko renyu hatina randinobata. Mune nyaya yemagumbezi yamaita sekuti taurei, magumbezi enyu akatorwa akaitwa sei? Handitozivi, ndakawana asipo. Mangani? I4. 4 blanket. Nemidziyo yangu yandakanga ndatenga hamuna kana 1. Midziyo yakaita sei? Maplesi, mapoto, ndingangoti midziyo yese yemumba yemunhukadzi yaanotenga mumba. Maplesi nemapoto nemakapu. Hapana kana chirimo, munongoreva zvemunin'ina wavo chete. Nai vakuru, mapleti nemapoto nemakapu zvemudzimba zvakaendeka. Mambo, inini ndakashedzwa ndikanoshandira kuBheru. Saka ino ndinotori nogombezi rangu rakashayika kumba. Zvinhu zvaingoshaika kumba ndisipo ndiri kubasa kuBheru. Mune vana here vakura vakatori vachitengesa? Vana varipo vakura. Mumwe wacho ane 17 years, mumwe ane 21 years mukomana. Mubvana ane mhirika domina ane 23 years. Ndiye mukuru kune vese? Ndiye mukuru. Ari kuda kundisetera genga rokuti inini ndife, akatotaura zvinhu izvozvo. Kungotaura chete. Kutofa zvakuoneka kuti urayiwa ringori nani padaro zvinopedza makore 40 ari kujero. Saka mativo muri kuvanzwaona ivo vatoti kwazivo vari kuBheru kureva kuti vana venyu ndo vakanga vari pamba. Ivo ndo vakanga vari pamba kubva ndarwara ini ndichienda kuti munin'ina wavo akataura kati ndichigara ikoko sinzi mai guru vachirwara havana kuzombodzokera kuGweru. Ndikasiya zvinhu zvangu ndarongedza ndichiti zvinhu zvangu hazviparadzike mbatya dzandakarongedza dzavari kutaura. Neketeni randakabvisa ndichiti keteni nderewhite ari ndozati ndowana ratindivara ndikaisa mubhegi. Ndoravari kutaura kuti kwai ndakarongedza zvinhu ndikaenda nazvo kumusha. Mosiya pamba pakashama zvakaita apa ndikuti handambosiya pakashama pakaiswa maketeni vanondoyepa. Maketeni akaiswa nani kuti? Maketeni akaiswa nevana ndo ndakati isai maketeni ndaitorwara ngati bvisai keteni rangu iro nekuti ndowana ratindivara. Mukachenjere kutaura but wamune muchinyengedza vanhu. Hapana because isusuka chivesa kuti kubatsirei kuda wekutaura chokwadi. Ini ndikutotaura chokwadi chakaitika. Nekuti zvinhu zvakaitika pane hazvadzi yavo yavanoti sise panext door. Inotoziva zvese. Lero musiyamo. Yes. Ndona argument yavo. Vanopedzera kuitwa nezina garo. Chaizvo zvayamai mapundwa namambo. Changuda kuti ino kwamambo ndaimbotaura ndakada ndakubvunza mvura. Basa ramambo nderekubetsera vanhu vavo kuti vagare zvakanaka. Munonzwisa. Saka mambo akubvunza kuti chamuri kuona chinofana kuti chikubetserwe inimi sekuona kuti vasati vabvunzwa ndechipi unokurakidza kuti muchiuda kumbokakata nharo dzenyaya dzamakapedza kare. Mungaperi mambo muakurenidzi iwoyo. Vapei mhinduro yemubvunzo chamuri kuda kuti mubetsereke semhuri. Muri pazera renyu kuchiita sekuti zvamuri kutaura zvese ichokwadi nhema hameno hatitaura izvozvo. Asi pakuvaka chaipo hazvipo. Zvinongonemarwisa uye ari kuti ndinodai vanodai. Saka inopindura mambo mubvunzo wavabvunzei amai fesu denda baba. Ndokuti ndowauya nechichemo chavo. Saka
chichemo chikatibata pekuti vakatobva pamusha 12 months munodzoka pa 12 months pai mhosva yekuti makanga musiri kurwara, makanga muri kupi kuriko kuchikutu uko kuchiita zvegoiti handiti makona nehuri anenge achitokunangai ipa. Inini handina kubva ndichienda ndisingarwari. Makaenda kuchipatara? Handina kuenda kuchipatara nekuti muno kuchegutu kune chipatara, moenda kumusha monorwarira kumusha, munogara kumba kusina chipatara. Ini ndaiva kuchechi ndokwandainamatirwa because zvakanzi zvekuchipatara ndakatovaudza ndikati madzibaba hatifambe machechi nekuti ichini kurwara kwandiri kuita hakusi kwekuti ndoenda kuchipatara. Isusu vauya kuno tikazindaa kushandisa dzedu pfungwa dzinogona kuzobatirira vanhu musingazopa makafarira matara. Isusu tee tichingoda kuti kana vanhu mauya kuno imimi ndimochiudza dare kuti aiyo zvataunga kuno kuma ndauya kuti ndiyananiswe nababa pamhosva yatisiri kuwirirana iyi. Tovabvunza, tovatuma kuti muzvinzwa here chichemo chakauya nacho naivenyu chatinoda kuti muende kumba munogadzirisa. Hatiri makona kwete izvi zvatiri kutaura hamugoni kuita 30-40 minutes muri mudare tisati tawana kuti nyaya muinayo mudare ndeyekuti chii, asi muri mauya kuzomhangana. Ndopatinozokudzorirai kumba kuti nyaya chaichai hamuri kutitaurira hatina nyaya yatopata. Dzokerai kumba mozodzoka pakare. Hatidi matara akadaro pota uchiti vanhu vanouya vachichema vasingazivi chavari kuchemera, tozotsvaga isusu kuti maybe ari kuchemera ichi. Imi muchitaura taurai dambudziko renyu ramuinaro ramunotikazivise pana baba. Inini dambudziko rangu randinoda kuti mutibatsire ini dambudziko rekuti vazive kuti ini ndiri mudzimai wavo 1 2 vachikwanatauriei ndinoda kuti vazive kuti mukadzi wavo pakuti nekuda kwokuti havadai handiti voziva hosha yavo isitozotsiridzira kuti mazvinzwa nechichemo china mai vopindura rega ivo. Dambudziko rangu randiri kutaura nderekuti ivo havandionise mukadzi wavo ende vasingandionise mukadzi wavo havaronge meni vanonga nehama dzavo 2 kana mari yavo handizive kana chavanondiitira kuti varadzewo kuti ini ndiri mukadzi wavo hapana. Vanoendere kubasa vaitoenda kubasa vakatosiya nekurwara kwandakaita vachinzi vauye vagare kumba uko nekuti ina handiko. Saka vakasiya gore rese basa vachanda havasi kuenda. Asi mari munoida mari inodiwa samai vakatsvaga vanotsvaga nenzira dzipi dzamunofunga kuti vanoenda kuvonotsvaga mari vakauya havatipe mari panenge pakamira sei? Kubvira vachiri kushanda vakanga vasingambondipi mari, kubvira vachiri kushanda gori kwacho vanga vasingambondipi mari. Chero ndikati ndipewo mari nditengewo chakati handisisina vandaura kuti handina mari. Saka muri kuona kuti makangogara kakubva musi wokutanga pababa vanokubatai zvakanaka kana musi umwe chete. Inini handitozivi mari yavo ndoda chokwadi. Saka dambudziko riri pababa hamuvape mari adzimai tanoenda tese tichitenga girosari uyezve pandikapedza 13 months ndiri kugweru ndovaitora mari dzemaroja vachishandisa vari vega sina tobva vabvunze pamari idzodzo idzi tawirirana nomunen'ina. Saka zvinondishamisa kunzi mari yavo handiione 13 months dzese vaitora mari vasingabhadhari mari yeschool council. Ino hazvina kundifadza ipapo zvokuti imba inotori nechikweredzi chavakanga vasingabhadhari asi vachingotora mari over 200 pamwedzi wega. Pamusoro ndoda kutaurawo nyaya yekutoda mari yava kutaura kuti kwanzi ini ndaibata mari ndakafanira kuti imi muna mai kumba motaura kuti piwai mari nemaloji ndoti mari ndapiwa maloji aibhadhara anga ari 3 wani loji rakatosvikira pakubuda tisina kana kutipa mari kubvira kugara kwese kwavakaita gwiri. Maloji aiwaya achitipa mari vataura kuti bvisai mari yakati iende kuchikoro, bvisai mari yakati iende kuchikoro, motenga chikafu chakati imwe mari mochengeta mari sisi muda kumawana ariko. Hapana kana sendira awo ndakataura kuti ndoda kutengawo chakati wataura kuti musatenge izvozvo nekuti mari haisi kukwana. Koivaitiro bhajeti kuti mari haisi kukwana imwe makaibata. Vataitonetsana pafoni zvokutadza kutotaura kutonesana. Congress. Amene ndibatsire vanhu. Vatini varakuimba usina kuchipatara. Iyo. Amen. Naira wabu. Kuchechi.
chechi inenge impossible. Amen. Machenjeresere nharo dzeimbi machenjesero akati masungano nedzi. Sorry kuenda. Ndozvo. Achora dimunonedza. Achivakadzi kumasungano anopinda mazimbawo. Yeah. Ndo machenjeresero avo ndo manetsero avo. Ende havabvutikane vadzidzi vavo. Nokuziva chekuperi chichiwa. Mundwisa vai. Mundara nemuperi. Kuti mubhage kucheka. Mundwisa. Ngaiti mumasungano mubhage. Uniwo unokuda sei vachipindira mudzi. Wabvunzwa namambo. Kuti unomuita. Ndatimba tinoita. Saka isusu zvatorwa tipedzise nyaya yekuti chitaura dambudziko nderemari. Baba mukabata mari musarongere mari moga. Rinove dambudziko naamai. Adzimai venyu tikavatarisa neeji yenyu tikakutarisai hamusi vanhu vanganetseke nekurarama muupenyu. Nokuti chiri pamuri imimi ndimi mukadai nokuti makapfuura kudhara nemukutevera naamai avo kunyange vari vadzimai venyu. Handiti makwana kana tichitaura izvozvo ndiri kutaura chishona chakakura chekuti pane anofanirwa kugadzirisa dambudziko kana rave mumba pautuhei. Imimi semunhu munofanirwa kukurumidza kuona kuti zvinoti svitsepi. Iye zvino ndazwa muchitaura nyaya yekumirisana nevana. Vana mukasabatana namai vavo zvakanaka munogona kuita dambudziko navo. Nokuti vana vatinavo mazuva ano vakafunga kuti mai vedu vatadzira vanopinda pasiri pavo. Chinove chinhu chatisingade isusu patsika dzedu dzichivanhu. Kutora vana vachiita nhoo munyaya dzababa namai hatiwadzoka zvakadii zvakadaro. Saka mukatedzerana vana vachiona vanorasa hunhu. Kana vozotongwa nematare asi hunhu vadii varasa. Handiti makwana kuti vana vakurembekedzei baba namai pamba. Munofanira kubatana zvakanaka. Munofanira kubatana zvakanaka. Right. Imimi mai vadzoka kuchikuti pamazoti ndakazongonoti regai ndichingodai nekuti ndamagarirwa kudaro. Vane nguva yakareba zvakadii vadzoka? 13 January. Gore rapera. 13 ndo pakadzoka mai kusvika nhasi mwedzi mudaro. Mwedzi 6 makaita bonde kangani namai? Ndakatongoitawo katatu. Vanoramba ndati vanoramba here? Vakauya pavakaramba vachiti handina kumira zvakanaka asi ndaiona fanika hasirizvo. Vanga vasingadi. Ndati mune 6 months. Pa6 months ndaita bonde namai katatu. Handiti? Ndo zvatiri kuti pa2 months dzoga maipuhwa bonde ka1 pa2 months. Mozopuhwa futi bonde pa2 months. Katatu pa6 months. Ndo zvatiri kuti vanenge vachiramba here racho. Ndaityira utano hwangu noti vakaramba kunotestiwa. Ko katatu kamakazoita kachona utano mai vahuisa kuri? Ndakangoti hapana zvekuzviita. Hatina kuita ndichida. Ndakangoti hapana zvekuzviita. So kunoti pane pamwe pamuri kunorarama
zvisina kumira zvakanaka. Handiti mako nyaya yakanaka kana chimiro chakaita imba yenyu kana iripo imba handiti murikuzwawo chichemo chavainacho. Vanoti kana vachida kudya chikafu vanotanga vafunga kaviri kuti ndakuenda ira ndingaite zvinhu zvakadaro here kuna adzimai vangu. Imi mungadaro here kuna baba vekwenyu? Pamusoro Steve, ine nhandambobvira ndakavarambira paupenyu hwangu hwese. Pavakazviita vakazozviita tabvakura manhara. Nyaya yekuchipatara ndakavati madzibaba hatiri kuzati tiri kurwara kwandaichiita ini ndairohwa ndichichitora. Saka nyaya iripo ndekuti ndazvinzwa. Usaremese nyaya yakapedza nyaya iyi. Ndati dambudziko ravowo kuti vasununguke muri kuzvinzwa here zvavanochema nazvo? Munoti chii? Ini ndakangoudza kuti munamato kwangu kuti ndikwanise kuenda kuchipatara ndiri free kusununguka kuenda kupi kunotestwa nhambvarambiri. Munamato wokuti munotestiwa? Nekuti ndakanzi imbomirai kuenda kuchipatara sinzi muchirwara nedambudziko ramunabata ndipavakwa munamato pamba penyu pane zvinokonzesa kuti murwara. Kutorwa ropa amai, kutorwa ropa hatisi kumanikidza. Ati muri kuona here kuti idambudziko rumba benyu handiti makwa zvafanana nemunhu ukanzi mwana wako wonzienda kuDNA test woti aiwa ndofanira kutanga ndanodai pachidiwa nyaya yeDNA test. DNA test iropa chete rinongotorwa pamunhu ndozvakangofanana nezvimwe zvese. Kana makasununguka tisingakumanikidzei handiti itai zvekuti muvake imba yenyu nababa, kana muchiri kuda zvemba yenyu nababa, kuti muve vanhu vasingazofamba kuchinyadzisa nyika sezvizvi handiti makwa. Tsvagai dando rekuti kana mukataurirana chinhu baba namai ava vanotoriwo neshaji sababa kuti mukadzi wangu akanopedza 12 months asipo pamba ozongouya tonzi ngatidhikiriri. Dai makanga muri kuurwere kumba kwavaiuya ndopandirambira kaini kuti right munhu anorwara 12 months ari kumusha kwake. Ini ndakangogara chete kumba ndichiti mukadzi ari kurwara ari kumusha kwake. Ko ari kurapiswa nani mukadzi uyu kana achirwara? Ndopavari kuakuuzai kuti aiwa vamusingarwari maitoita zvegoridhe zvamuri kudaira panapa kuti aiwa goridhe ndasingaite goridhe musorai ndaizoenda kudai zviye zvaiuyana nabhuti vangu handiti makwa. Ivo vanenge vachitorwadziwa kuti munhu anorwara akamboita zvegoridhe. Ini ndakagara kuno nevana ndega handiti makwa. Saka imba yenyu mwese muri vaviri ndiri kusora chinhu chekuti mukadzi haanganorwaraka. Vakadai vari kuti ndakauya kumusha kwenyu ndikakuonai musiko muchidzi muri kupi? Muri kugoridhe, muri kuita zvegoridhe, muri kuita zvekubika kumakantini. Nhasi ndingai zvichibatsira pano. Saka ndiri kufunga kuti baba namai endai munogarisana zvakanaka. Nyaya iri pamuri apa chete inongoda kuti musiye katsika baba kekutinyiridzira nenge mukadzi wechidika aripo wamuinayo. Hamungamurongere mabhajeti, munoaronga enyu akasara, vamwe vachona akasara. Kana ivo vapei mari samari ndototi vadyire mari muhomwe kuita kunge mudura murudirwa nebhajeti nemunhu. Vapei mari yavo yamunenge muchiti mari mwedzi wapera mari endai motenga grosari. Imi munozvidetserei kuti mubve kumba muchiti tiri kuenda kunotenga grosari navamba yavo? Chimbovasiyai muvapei mari kuti endai munotenga grosari imi makagara kumba. Mukashusha muri pamura hamubudirire papa mukunde handiti. Iye zvino nguva yenyu ndeyekusarenda zvinhu zvese
mukashuya kupedzera makushusha izvi zvichakutorerai mari muhombo hatikudzorerei muidya kushusha zvabva mukungoti zvikana mambo zviri nyore imi vanhu makanyengana mukumana musikana kai muchitofamba neusiku nomutsvaga mukati saka mudii zvemuiti izvozveizvi baba imi waamai 6 months mukanyanyanya panapa muri kutsimbirira mudiwa ndoba nechokwadi hapana kudai muimurongedza mhuri mumapiwa vana vashanu vane matimu inogona kufamba muchienda mberi zvino vamwe vetatu vamuri kuti ndinobva ndazotanga kwadini imi chenjerai kuti zvinokuparadzai kana muchaenda kumabhiribhotom nazvo izvo makuitera endai kuchipatara kana vakasununguka vadye chikafu chavo vakasununguka. Hazvireve kuti mukadzi pakazodii zvikadii mhosva ndeyani kopa vakamboroorana pachona kuti nhasi dhei wani vatorana vakaenda here kuchipatara kwacho hatina makona. Saka manyemwa muri kuita hatiti makona. Mukadzi uyo aitogara kumba kwavo havero makamuwana nenzira ipi ndobva matotora mukaisa mupa mukadzi wedu vabereka vana venyu 5 nhasi nomuti ngatiendei kuchipatara zvaita sei ndopanenge akufunga kuti baba vakushaida regai vanyime zvinhu zvacho izvo monyimwa 6 months katatu chete munofa nebp mudarawa sure endai munovaka imba ifambe zvakanaka ambwe dambudziko renyu tinogona kutora kunge dembutembu so patitanzwa chichemo chenyu mudanho ramama nditi chikumbiro chedu ndechekuti tarisai kuti zvinhu zvatataura muno zvachinja here. Vakawana mari kuona kuti vachida kuidyira apo pasari apo isusu hatinyari hatidi makao hatidi kutsura baba vakaita sevavo nyange tikanzi tine umama ivo ndovatofanira kuti tikatadzirana nevakadzi vedu isu handiti touya kwavari avo handi makazvisa baba tiri kunetsana nemuroora wenyu nyaya dzedu dziri kunetsa pekuti ivo ndovotigadzirisa handiti mapano saka ndikukumbirai kuti muchibuda muno endai kugarisane zvakanaka handiti vana musavape rumu yekukuitira nyaya dzenyu navana handiti vana avo kunyane 23 years nane 21 years vanodzingwa pamba nababa vakamirisana navo kudai vanodzingwa votanga kunoshupika murodhumu vachiita zveiguka handiti mapawa musamire nevana vachipindira munyaya dzenyu vachikusapotai kana kuti muchivasapota handiti mapawa pfuurai vana muri pamwe chete nababa mwana akatizira kwamuri womudzadzokera kuna baba dzokera endei wati chii kuna baba muri tu ndokuti muvake vana vagogona kukurerai mangwana hagona kukurerai ari mustriti mwana mukaona makutorerana mapeace order maprotection order nevana vandakabereka panenge pasina kumira zvakanaka handiti endai munovaka vana endai munogarisana zvakanaka ndatenda